Chirongwa ichi chakabhadharwa neshamwari nevatendi veJoyce Meyer Ministries. Ipa kutenda mune zvese, mumamiriro ezvese nekuti ndiko kuda kwaMwari kunemi muna Mwari Jesu Kristu. Vangani venyu vanonamata. Vangani venyu vanoda kuti minamato yavo ipindurwe. Zvino ndakutaura nemi kwekanguva kadiki maerano mashoko atinotaura kana tisiri kunamata. Muri kuziva kwandiri kuenda? Maerano nekuzvikanganisira kwatinoita nemashoko atinotaura kana tisiri kunamata. Ndine kachirevo kandoshandisa kwemakore aka kanonzi namata nekureverera. Usanamatire mwana wako kuti aponeswe oenda kunoshushura hako nasisi Suzi wakutanga kuti uri kutya kuti achatisona-sona nezvinodhakadza mara ava mujeri. Namata nekureverera. Namata nekureverera. Isaiah 58 ndima 9. Kana muchinge makambonzwa pamwe vamwe venyu vaya nenguva yakareba vachinzwa kuti ndiri kudzidzisa handide izvozvo iyo ndogona kusaenda. Asi unoida nenondoida. Mwari ari kushanda neni nenzira yakadzama pamusaka pamashoko emuromo wangu. Ndaudza mumwe munhu nhasi kuti nhasi ndazviparira. Ndakabva kure, asi inyaya handisi nyanzvi nayo. Vanhu vazhinji vanotaura sitereka havasiwo. Nyange vamwe venyu vasingatauri munokwanisa kunge musiri kuzvitaura asi zvirimo mukati. Pane kutaurika kuzhinji mukati imomu kunoda kushandurwa. Amen. Ndinoda kushanduka. Ndinoda kuva nani. Ndakura ndichina nguva yekutambisa. Ndinoda kukunda zvokuti zvandaitorera makore 5 kukunda makore 20 akapfuura. Ndakuda kuzviita mazuva 5 izvezvi. Handidi kungotenderera nekutenderera. Da kuti Mwari vandiratidze simba remashoko angu nenzira yekuti ndinova nekutya kune ruremekodzo nerukudzo kuna Mwari mwandiri zvekuti handitaure zvinhu zvinondikuwadzisa ini nevamwe. NdiMwari chete vanokwanisa kutiradza izvi. Kana uchifunga kuti haudi dzidzo iyi nhasi, gara hako uchindinzwira tsitsi. Ndichazviparidzira nekuti ndiri kuida dzidzo iyi. Amen. Isaiah 58 ndima 9. Isaiah 58 indima inonakidza maererano nezvinhu zvinofadza nekusafadza Mwari. Asi iyi inotaura nezveminamato yakadayirwa uye nemashoko emiromo yedu. Ipapo uchada naJehovha achakupindura. Uchadaidzira uchida rubatsiro iye achiti, ndiri pano. Vangani venyu vanoda izvi? Ndozvida hangu. Kana munhu wese ngati kana. Kana ukabvisa joko reudzvinyiriri pese pamunowawana. Munhu akanongedza nokusweveredza kune vakadzvanyirirwa kana vana Mwari. Ugobvisa zvese zvenhema, utsinye, zvakasarurama nekutaura zvakaipa. Wangu. Zviri pachena zviri kutaura naMwari apa. Unoda kuti ndipindure paunodana. Unoda kuti minamato yako idayirwe muchichimbi-chimbi. Pane zvaunofanira kuita kuti minamato yako yese ishande. Ndakaita chitsidzo muna mbudzi kana zvita chekuti ndinofanira kunamata kupfuura zvandaisaita. Izvi hazvireve kuti ndiri pamabvi angu zuva rese. Zvinongoreva kuti ndichanamata panguva yoga. Kuona nokunyengetera, kuona zvinhu pakunyengetera pakareba. Kunamata kwakasiyana-siyana, kuvonga, kurumbidza, kukumbirira nekureverera vamwe vanhu. Ndinoda kuti minamato yese iyi idayirwa. Handidi kuzvipira muchinhu chisingabatsira uye chisina zvachinobudisa. Ndinenge ndichitambisa nguva yangu. Ndinoimba mandiri, saka ndinoda kukupawo zvandiri kuzviwanira. Ndinovimba kuti Mwari ari kushanda nemwero wakadzakama maererano nemashoko emuromo. Nekuti kana ndiri kuzonamata nekuwana mhinduro dziri nani chimbi-chimbi, anofanira kundiratidzawo rumwe rutivi rwacho. Saka ndenge ndava kufunga kuti handichina dambudziko nemuromo wangu, asi dambudziko rose iguru kuchengeta tisina basa nekuti tinaro. Amen. Saka tichataura nhasi uno maererano nezvekuita nemiromo yedu nezvinhu zvekusaita nemiromo yedu. Tichatanga kutaura nezvekusaita.
Chinhu chekutanga chatinofanira kukumbira Mwari kuti atizivise pese patinochiita. Ndofunga apa ndipo chaipo pekutangira Mwari. Pese pandiri kuita zvinhu izvi ndizivisei. Mukandizivisa nekundibatsira, ndichazvimirira. Hazvikwanisike pasina Mwari. Zvechokwadi akatizivisa nekutipa nyasha. Tichada kuda kwake kusvikira pakuzvimisa. Chekutanga, kusiya kugunun'una, kutsvaga mhosva nekunyunyuta. Hauchagunun'una maererano nebasa rako, hauchagunun'una maererano nazvipembe wako, hauchagunun'una maererano nemotikari yako. Chero chinyi zvacho chausingade, hauchenyunyute nezvacho. Murume wakatenda kuna Mwari akupe vana vawakanamatira. MaIsraeri ndichafunge kuti ndichazomira kutaura nezvavo vakadzungaira musango kwemakore 40 parwendo rwemazuva 11. Zvopisa tsitsi. Chinhu chakakonzera chaicho paive pamusaka pekuti vaingonyunyuta. Panzvimbo yekuti vachirumbidza, vainyunyuta. Pavaifanirwa kugadzirira nekufungira zvivimbiso zvaMwari, vaigunun'una nekunyunyuta. Vakagunun'una pamusoro paMozisi, vakagunun'una pamusoro paMwari, vakagunun'una pemashiripiti emana yakanaya kubva kudenga. Ndofunga vakagunun'una maererano negore nembiru remoto. Vakagunun'una pamusoro pezvinhu zvose. Tichatarisa magwaro 3 kuti muzive kuti ndiri kutaura chokwadi. Exodo 15 ndima yechi 24. Ndinofanira here kutokubvunzai kuti munombogunun'una here? Mira ndikutaurirei, vakadzi vakuru vekunyunyuta. Zivai kuti handisi kusiya varume, asi vakadzi tiri shasha dzekutaurira pasi. Ndiri kurangarira iko zvino imwe nguva Mwari paakashanda neni zvakasimba pamusoro nekuva mukadzi anozvininipisa. Zvaindishupa nokuti ndakashungurudzwa ndichikura. Saka ndaive ndazvivimbisa kuti hapachina murume achandudza zvekuita futi. Saka ukatora chitsidzo chakadaro kwenguva yakareba unozoshupikana nekuda kuve mukadzi anozvininipisa. Kusvikira wazowana chiratidzo. Saka ndinorangarira Dave asingawirirane neni pamusoro pechimwe chinhu uye achida kuita chimwe chinhu chisiri chandaita. Saka ndaingoti, okay, ndoenda hangu. Ndiwe chete unotora zvete. Ndoziva hapana pakati penyu anozviita izvi, ndiri kungokutaurirai zvandaiva. Munoziva, bosi wako akakudza chinhu unonyemwerera woenda. Anobohwa basa kungoti kana zvakatodarikira. Unobva mukunyunyuta kuenda patapura vamwe vakutoita kazevezeve. Ngatizviitei padanho repamusoro, ndiri kuita ndichitsamwa. Ndiri kufarira mharidzo yangu nhasi, hameno imi, ini ndiri kuifarira. Okay, Exodo 15 ndima yechi 24. Saka vanhu vakapopotera iye Mozisi vachiti chatichanwa. Exodo 16 ndima yechi 2. Murenje imomo ungano yose yavaIsraeri yakapopotera. Iye Mozisi naAroni murenje. Tsauko 17 ndima yechi 3. Muri kuona vakagunun'una Exodo yese nekuenda kuna numeri kwese. Vachitenderera makomo mamwe chete. Mira ndikutaurira, ukanyunyuta hauna kwaunoenda. Ndakawana zvazvinonyatsoreva muduramazvi. Dai ndakanyora pasi zita raro mazvionera, handicharangarira kuti ndakarionepi. Asi rakati kunyunyuta zvinoreva kusara nekugara usiku hwese. Ndinoti nyunyuta usare, rumbidza ukurudzirwe. Amen. Togona kuita zvakaitwa nevaIsraeri kana kuitwa zvakaitwa naJesu, nyangwe pamuchinjikwa tinokwanisa kurumbidza Mwari. Nyangwe zvinhu zvikarwadza tonzwa sekungachazvikwanisa. Une simba pamusoro pemuromo wako. Une simba pamusoro pemashoko ako. Hapana munhu anoita utaure zvinhu kana usingade. Amen. Mungu nditarisa nemaziso akavhurika. VaFiripi 2 ndima yechi 14. Ndoifarira mani.
Zvinondinakidza kuti dzimwe dzenguva ndinoti vhurai vaFiripi 2:14. Moiverenga chinyararire. Pasina chinguva munongonzwa ita zvose. Ita zvose. Zvose baba vangu. Handinganyunyute ndichichenesa imba yangu. Handinganyunyute ndiri mutirafiki. Handingatombonyunyutire mitengo mirefu. Handinganyunyutire hurumende. Vanamatire. Togona kutaura chokwadi asi kunyunyuta. Ita zvese. Handizive imi asi ini ndinofanira kuvimbika. Handifunge kuti ndakambopedza zuva rose. Hey, ndikungoreva idi. Pamwe kusazongopopota asi kunyunyuta. Tave kutaura chimwe chinano pano. Ukutonhora ndirikupisa. Ndirikuti vamwe venyu manyunyuta kusvikira mava muno manheru ano, manyunyuta maerana chigaro chamusina kuwana. Muri kunyunyutira mwenjere mumaso enyu asi munofarira chirongo ichi. Mungade kuchiona muri mahere? Munoziva zvatiri takapindwa muropa neutambara-kede. Mukugarisana kwatakaita mukugarisana kwatakaita takapindwa muropa neutambara-kede. Ndogona kuenda kuIndia. Vanhu vanofamba kwemazuva. Handisi kutombonyepa mazuva kuti vauye kugungana. Vanogara mubani rakavhurika. Vogarapo handitombozivi kuti vanozvikwanisa sei. Asi vanogarapo zuva rese vasina kumboenda kana kuchimbudzi. Ini ndenda kutoti ndakuda kuenda kuchimbudzi. Tine zvizhinji asi zvinosuruvarisa zvatinongoita kunyunyuta panzvimbo yatinenge tisina kuva nazvo, asi zvinoshanduka. Asi zvinogona kushanduka nechinguva chidiki-diki. Togona kutora chitsidzo ichocho manheru ano. Zvakwana, zvagumira pano nhasi. Unogona kudana Mwari, asi usamudana kana usingade kuti auye. Asi unogona kudana Mwari. Ndiri kuda imi Mwari kuti mutore muromo wangu. Ndinoda mundizivise pose pandinokutadzirai nekutsamwisai nemashoko angu. Musandisiya ndichienderera mberi nazvo. Handichada kuenderera nazvo. Ndakaifunda nyaya iyoyi kusvikira kumeso kwachinjamavara. Asi ndofanira kuifunda zvekare. Munoziva Devha haana matambudziko andinawo nekuti akanyarara. Anongo, nguva yese yandakagarisana naDevha handisi kumbonyepa. Ndakangomunzwa kaviri kana katatu achiti afarire munhu. Ndiri kuti ndakazowana vanhu vatatu vandinofarira ndave ne50. Zviuya zviwanani. Saka vangani venyu vari kufara kuti ndakafamba rwendo rurefu ndikuzokwanisa. Unogona ndinovimba kuti munofara kuti hamuna mufundisi akafunda zvakakwana nokuti ini handina. vaFiripi 2:14 itai zvose musinganyunyute kana kukakavara. Ndo chinhu chakandibata ini. Uchipikisana naMwari. Handisi kupikisana naMwari. Neapo tinoti Mwari ndinoviva ndimi muri kutonga. Asi handizvide izvi. Mwari ndinofunga kuti ndimi mune ruzivo rwose, munoziva zvose. Munoita zvinhu zvese nemazvo, asi ndakazvivenga. Asi tiri kutaura nemativi ose emiromo yedu. Kana tichinyatsotenda kuti Mwari ndiye ari kutonga uye ane ruronga neupenyu hwedu, uye tichitenda kuti zvinhu zvese zvinoshandirana zvakanaka kune avo vanoda Mwari, vangani venyu vanoziva tinogona kuombera, kushevedzera mukereke. Haina kudakadza here svondo nhasi? Munhu wese anogona kufara mumhari dzokudai. Unoziva
Kuparidza kuri kubatsira mava kuifarirawo. Ndikuudzai chimwe chinhu, unofanira kuenda kumba. Bhendi hariende newe. Neni handiende nemi, ndiri kuendawo kumba. Ndotenda kuti ndichange ndiri paTV nemusi wemvuro nechimwe chidzidzo. Kadiki. Rumwe rubatsiro kana muchiruda. Vangani venyu vari kuziva zvandinoreva. Asi patinosangana nezviwanikwa ndipo pazvinofanira kushanda. Zvaitofanira kushandira Jesu mugadheni pakarara vateveri vake. Zvaitofanira kushandira Jesu paaiedzwa nemuvengi kwemazuva 40 murenje, ndipo pazvaifanira kushanda. Satani akati kuna Jesu, Jesu akati kuna Satani. Satani akataura kwaari akapindura, unofanira kudzidza kudzosera mashoko kuna Satani. Rega kumusiya achitaura kwauri wokusiya wasuruvara. Ndiri kunzwa kusuruvara. Satani ati ndasuruvara, saka ndasuruvara. Satani ariti vana vangu vachapinda matambudziko, vana vangu vachapinda matambudziko. Tinofanira kudzidza kuti ndiani watichatitaurira. Tichataurira Mwari here kana tataurira muvengi? Tinoda kusiya kunyunyuta nekugunun'una kutsvaga mhosva. Chinhu chinotevera chatinofanira kusiya makuhwa asina kunaka, kutarisirana pasi nekutaura zvakavandika. Wow. Tofanira kudzidza kuvandisa zvinokanganiswa nevamwe kwete kuvabudisa pachena. Haubvume zvaaita. Hauzombofa wakabvuma kuti ndiani wandakaona nezuro achiita kuita izvo neizvo neizvo nauyo neizvi naizvo neizvi. Sei tichifadzwa nezvinhu zvakadaro? Ndezvenyama chete. Tinoda kutaura, tinoda kuve ndisu tisu tinoziva, titaure zvinhu. Vakomana, ndiri kutaurira chii? Unozvitangira bongozo muupenyu hwako nekutaura zvausingazivi. Nekutaura zvinhu pamusoro pevanhu zvausiri kufanira kunge uchitaura. Zvinokudzokera zvava dambudziko guru muupenyu hwako. Wakambotaura sikireti yemunhu obva anozviziva kuti ndiwe wakataura. Hazvifadzi handi. Matthew 7:8. Usiku hwebhaibheri ndine magwaro akawanda. Nyaya yemuromo haisi yangu ndega, ndeyaMwari. Musatange kushoropodza nekushora vamwe, musazotongwa nekushoropodzwa. Samatongera nekushoropodza kwamunoita vamwe ndo matongero nekushoropodzwa kwamuchaitwa. KuWinston-Salem, mavhiki 2 apfuura, ndakadzidza nezvokukudza chipo chetsitsi. Zvichienderana nemaererano auchaita kana uchiitirawo vamwe, nekuti ndizvo zvauchaitirwa. Munoziva kuti mashoko 4 kana 5 atotaura nezvaanoreva. Usatonge vamwe. Nzira yaunotenga vamwe ndiyo tsitsi dzaunovaratidza ndidzo chaidzo dzauchadzoserwawo. Unotarisirei kamuti kari muziso remukoma wako kadiki usingaone nekuziva zidanda riri muziso rako? Sei uri kuda kubvisa kamuti muziso remukoma wako iwe uchisiya zidanda mune rako ziso? Jesu akati, rega uyo asina chitadzo akande dombo rekutanga. Mukuziva kwangu, nguva yega yatinokwanisa kutonga umwe munhu. Pari zvino, handisi kutaura zvezvivi apa. Tinofanira kuziva zvivi. Tinofanira kutonga zvivi izvozvo, asi hatifaniri kutonga vatadzi. Pane musiyano, handingazviiteini. Zvitarisire. Ndaingwarira dai ndaiva iwe. Ndakambozvitaura ndikazomamedza mashoko iwayo. Vanganyanya ruziva kwandiri kubva. Handisi kutaura kubata. Kutonga zvivi munzira yaMwari handisi kutaura. Kutsonyera chivi ziso nekusaona zvitadzo handizvo zvandiri kutaura. Ndiri kutaura nezvemaitiro eruvengo maererano nevamwe vanhu. Ndinovimba kutonga kuri kutaurwa apa ndekweunhu hwatinoratidza vamwe vanhu. Kuti wadirei kudaro, shuwa haungadaro. Kuti ungazodaro. Tinoziva zvavakaita, asi Mwari oga ndiye anoziva chaavakazviitira. Uye ndikutaurire, kune vanhu vari kurwadza chaizvo. Hatina ruzivo rwekuti vanoitire zvinhu zvavanoita. Vanhu vakawanda havazi vanhu vese vane utsinye hwekuti vanongomuka voita zvakaipa. Pane chinhu chakaitika muupenyu hwavo zvichiri kuvarwadza. Kana chinhu chichiri kuitika muupenyu hwavo chichiri kuvarwadza.
pane chichiri kushayika muupenyu hwavo, saka vava kuita zvinhu zvisiri izvo. Vachizama kuzadzikisa gomba riri pakati, vanoramba vachingoita zviri izvo kuzadzisa. Ndinovanzwira tsitsi nekuti Mwari akandiponesa. Amen. Saka tinogona kuti, uye mukoma avo vari muupombwe, ndichanamata. Amen. Ndima yechi5, munyengedze. Tanga wabvisa danda riri muziso rako, ipapo unenge wava kunyatsoona kubvisa kabazu kari muziso rehama yako. Musape zvinhu zvinoyera kana zvinhu zvakakosha kuimbwa. Kukanda matombo anokosha pamberi penguruve ndofunga mweya wakaipa chaiwo. Tigowatsika-tsika nemakumbo edu tigoabvarura mutunhu tudiki-diki. Tinovhurira muvengi gonhi muupenyu hwedu kana tikasafamba nevamwe murudo. Ndoifarira. Ramba uchikumbira uchapiwa. Ramba uchitsvaga uchawana. Ramba uchigogodza uchavhurirwa gonhi. Saka anobva mukutaura nezvese, kusatonga nekushoropodza vanhu obva apinda muminamato, kukushingirira muminamato. Saka tingamboti zvinhu zviviri izvi hazvina ukama. Anofanira kunge ari kuti apa, da kuti unamate, da kuti ugogodze kusvikira pavhurwa, da kuti utsvage kusvika wawana. Usasiye kunamata, zvakanaka zviri kuuya, asi ngwarira mabatiro aunoita vanhu. Ngwarira maitiro ako aunoita kuvanhu. Usave nekamwoyo kekushoropodza kutonga vanhu. Shandisa tsitsi zhinji. Mwari vanodayira minamato yedu nekukasira kana tine tsitsi, kwete kana chitonga nekushoropodza. Amen. Kune vanhu vazhinji munyika vakarasika, vanonzonga havasi kuoneka. Havana dzidzo yechakaipa nechakanaka. Vanoda minamato yakawanda kupfuura kushoropodza nekutonga. Akawanda magwaro atinokwanisa kuvhura maererano nenyaya yekutonga vanhu. Ndikuda kubata zvimwe zvinhu. Chechitatu, zvinhu zvekusaita nemuromo wako. Usape pfungwa dzako padzina kukumbirwa nepadsiri kudiwa. Ndazviita munzira yekuuya kuno nhasi. Ko ndikakupai ndima inoti zivai zvenyu. Uda uzvinzwa? Ndizvo ndazviwana. vaTesaronika vekutanga 4:9. Zvino kana ruri rudo pakati pehama, kuhama dzose hazvimboda kuti munhu akunyorerei, nokuti imi makadzidziswa naMwari kudanana, nokuti ndizvovo zvamuno, kupararira nekuratidza rudo. Kuhama dzose dzeMakedhonia tinokurayirai, hama dzangu, kuti muwanze nokuwanzisisa pana izvozvi pamwe nezvese. Shingirirai kuva nerugare uye kuvavarira kugara upenyu hwenyu isasimba, kugara upenyu hwenyu chinyararire nerunyararo, nomumwe abate zvake, muchizvishandira namaoko enyu sokukudzai kwatakaita. Saka izvi zviri kuti, garai muchishanda mabasa akanaka, muzive zvenyu, muvhare muromo yenyu. Amen. Munozivei, vazhinji vedu tinotaura kupfuura mashandiro atinoita, asi tinogona tisingazvizive kana kuzvichengeta tikazviziva. Mashoko edu akakosha. Tinogona kutaura mashoko ekunyunyuta nekugunun'una nekupopota zvichangoita kuti munhu wese ari pedyo nesu asuruvare, uye zvinovhura gonhi rinopinza Satani kuti ashande muupenyu hwedu. Kana kuti tinogona kuvhura miromo yedu titende. Zvakawanda zvinhu zvekutendera Mwari. Ndinotenda kuti ndizvo zvinopinza simba raMwari muupenyu hwedu. Kana uchashandisa muromo wako nekuda kwechimwe chinhu, ngachive chinhu chichakuyamura nevanhu vese vari pedyo newe. Chirongwa chamanga muchiona chakabhadharwa nehama neshamwari dzesvondo reJoyce Meyer Ministries.